position yekutanga ballot number 6. My name is Takutwa Sika Notunga. Ini ndinodwa Belinda Chiponkulungo. Yeah guys, ndoda kutendawo guys ni support yeDelta neZNTDA pamwe chete charati aiwa rambai makadaro musaitirei isu toga, rambai muchiitirawo vamwe. Isusu group redu rinonzi Green Stars Dance Troupe Harare Province tichiwanikwa kuwadzana 4 ndokwatiri based ndokwati. Ende group redu rinotanga chinhu chinonzi Chinyambera Hunters Dance ndoratanga tichiita. Ende toda kungotenda vanhu vechibuku, totenda vanhu veZNTDA, totenda nevanhu vepamutare vauya kuzotikutawo, vasaitire isusu vaitirewo nevamwe.